Jonah is a prophet. My challenges are faced one man mu boat. They are because of this man called Jonah, who carries a title, who is anointed, who is a prophet of God, but is the one causing problems to the people who are in the boat. So paitoda a deeper revelation kuti vanhu vave neboldness and understanding yekuti the problem yatinayo boat is not about the wind. It's all about the prophet in the boat. So it's not easy. Kuburitsa prophet mu boat. Let's say the picture of a boat is a church. The problem in mu church is because pane error, pane sinakunaka zvikuitwa na prophet vari kuenda mu wrong direction. It's not easy to do away with the prophet. Most of us, we consult the prophets. Tive ne direction, tive ne understanding, tive ne solution pa ma challenges atiri kusangana now. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy, it's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get revelation, boldness, and understanding. Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeye kuti aende ku Nineveh. So paari kuenda ku Tarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana nako. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodate, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat. Nekuti vatakura chisicho. He's a good man. Kana achienda the right direction. Those are not ordered to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. Mark chapter 3, verse 31. There came then his brethren and his mother, and standing without, sent unto him, calling him. And the multitude sat about him, and they said unto him, Behold, thy mother, thy brethren seek out for thee. And he answered them, saying, Who is my mother? Who is my brethren? And he looked around about on them which sat about him, and he said, Behold my mother and my brethren, for whosoever shall do the will of God, the same is my brother and my sister and my mother. Father, we thank you. I pray for your grace, your blessing, your favor, and your protection upon our lives. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Tudanditaure zvishoma manhero ano nemaringe text yandaverenga. Jesu wakateverwa, hanzvadzi dzake ndokubva dzamira panze namai vake ndokutuma shoko kuti danai ari mukati auye kuno. Iye ndokubva aramba kubuda ndokutaura shoko richiti, wese anoita kuda kwababa wangu ndiyo mai vangu, ndiyo hanzvadzi yangu, ndiye mukoma wangu. So toda kutaura about the spiritual family. Jesu une mhuri iri kumutevera maringe the bloodline iri natural, but they lack the understanding ye mystery ye blood. Jesu mwana wa Maria, let's put it that way.
Jesu wakaberekwa nemhandara Maria isina kuziva murume. Rudzi rwemunhu runobva kuna baba kana runobva pambeu yababa. So Jesu haana kuberekwa as a product yevanhu. Jesu wakaberekwa senzira yaMwari iri kunzwa kuvanhu. So Jesu maari haisi mbeu yaJoseph, haasi werudzi rwemunhu. Wakaberekwa kuvaJudha, akava muJudha pakati pevaJudha, but by spiritual understanding he was not a Jew, nekuda kwekuti Mwari haasi muJudha. So mhuri iri kutevera Jesu iri kutevera nekuda kwekuti wakaberekwa naMaria, ivo ndokumba kwavo, ndo family yavo. So pavakasvika havana kupinda maari kuparidza kuti maari kushumira, vakamira panze. Vanhu vakatuma shoko kuti vabereki vako, hanzvadzi dzako vari kukudana. Iye ndokubva ati aiwa vari muno, kureva kuti he was inside ministering and they wanted him out. Message yandandishumire manhere anhasi ndeyekuti beware of wrong followers. Beware of wrong followers, or beware of people who are following you but vane a hidden agenda, or kana kuti vachida kurwa ne destiny nechinangwa ne purpose yako. I know munhu wese kana achita chinhu as a leader anofarira kuva nevanhu vanomutevera, followers. But sometimes the devil attack you not through enemies but through wrong followers. So you need the revelation concerning who follows you, who is close to you. Neimwe nguva wakaipa haakurwise from the other side, anokurwisa from within. An enemy within is the most dangerous enemy. Mhandu iri mukati yakagamuchirwa ndo mhandu inogona kuva results are so powerful against your life. Vanotaura nemumwe mutauro, it's a proverb, idimikira rinobva kuWestern Africa. Vanoti inda inogona kukuruma ndo inda iri muhembe yako. Inda inogona kukuruma ndo inda iri mukati mejaketi rako. Kureva kuti yauri kupa kudziya ndo inogona kuva dangerous to your life than iri outside. People of God, hear me very well. Jesu ateverwa. Vanhu vari kumutevera havana kuuya kuti vamujoine zvaari kuita, havana kuuya kuti vafare vafambe naye mune zvaari kuita, but vatevera ndokusvikomira panze. So they want him out. Iye ndokubva ati aiwa vari munhu vanoita kuda kwababa wangu, ndo hanzvadzi dzangu, ndo vakoma vangu, ndo amai vangu. Kureva kuti ane zvaari kuramba. Nyangwe vanhu havauya vaine a tag yekuti we are part of the family, he is our brother, we are part of the family, tisu ana mai vake, but Jesu waramba kubuda. Kureva kuti ari kuti vanhu havauya hongu vane a tag yekuti family, but they are against what I'm doing in this house. Because vari kuda kuti atoregera kuparidza kwasho abude panze vamborileta naye. So pane imwe blockage, pane imwe challenge inouya muupenyu, kwete from the other side of the enemy, but from those who are following, from those who are close to you, from those who are accommodated to be part and parcel of your journey or of your life. Beware of wrong followers. We all like and love followers. But there is a time when the devil wants to attack you. Unoshanda never kukutera. Wawaka accommodate. Ukawapa space or room into your life. Sister Sylvia Dumbo, good evening to you. God bless you. Olinda Mukarati, I hope I find you well. God bless you. God bless you. Life Mararike, how are you doing? Say, I hope I find you well. May the good Lord bless you. So, get this picture.
Vakadzi vaigara muimba imwe chete. 1 Kings chapter 3 verse 16. Vaigara muimba imwe chete. Ndo vakabirana mwana vaigara musame house. Kuona makugara mese kuakomodeta mumwe, kuwirirana, kugarisana. But munhu ndokubva azova an enemy kune mumwe. Uyu paakarara mwana wake akafa ndokubva atora wemumwe. Kureva kuti already munhu uyu anga akaakomodeta an enemy. But haina kuuya se-enemy, yakauya as a friend. Sometimes we educate people tichiti beware of enemies, but I've realized kuti chatinofanirwa kungwarira yatakufanirwa kufamba nayo ndeyekuti beware of friends. The devil knows kuti iwe uneva unotarisira kuti they are your enemies, you are already alert, you are already aware to deal with them. But wausiri aware or alert to deal with are your friends. Judas came with a kiss to our Lord Jesus. But Jesus knew that this kind of man is part of the team, but is against the things of God. Beware of friends. Beware of followers. Ndati West Africa kune mutauro unoti inda iri dangerous ndo inda iri mujaketi mako nokuti ndo inogona kukuruma uchiprovide warmth uchipa kudziya, but inda inokuruma inda iri muhembe mako. Isiri muhembe mako haigone kukuruma. Jesu wakateverwa. Mark 3. Jesu wakateverwa. Vanhu vari kumutevera havasi kuda kuti akontinue nekuita basa nekuparidza zvaakadanirwa zvaakainga panyika. Vari kumutevera kuti abude mumba mune zvaari kuita auye pasi. Asi iye unosvika paanoramba ari mumba otaura izwi rekuti vari muno vanoita kuda kwababa wangu ndo vakoma vangu ndo hanzvadzi dzangu. These people came, they were following him. That's Mark chapter 3 from verse 31. There came then his brethren and his mother, standing without, sent out to him, calling him. And the multitude sat around him, and they said unto him, Behold, thy mother and thy brethren seek out for thee. And he answered them, saying, Who is my mother? Who is my brethren? And he looked around on them which sat around him and said, Behold my mother and my brethren. For whosoever shall do the will of God, the same is my brother and my sister and my mother. Zvinoda kuti Jesu waramba kubuda panze, ari kuramba achiminista achishumira kuvanhu vari mumba vakamukomberedza. Aramba kugamuchira kuteverwa kunorwa nemission nebasa raari kufanirwa kuita. Beware of friends. Beware of friends. Kune vanhu vakaakomodita Jonah in their boat. Vakafamba naye. And remember, Jonah is a prophet. But my problems ese avakaita encounter ari kukonzerwa nekuda kwa Jonah ane a title yekuti prophet. There are times yekuti your real enemy anenge ane a title yekuti unogona fungidzira kuti he is not your enemy. Vanhu vari kuenda kuNineveh. Munhu ari kuenda kuNineveh ndi Jonah. But boti raapinda rakananga kuTashishi.
These guys vari kuenda kuTashish havana chakaipa chavaita, havana kutumwa kuenda kuNineveh, but vaaccommodate a person ane a title iri welcoming, prophet Jonah, which means matambudziko avo ese ari centered pana prophet, nekuda kwokuti prophet vari wrong track yemission. Saka kwese kavachaenda anovaaccommodate anotakura a challenge yaifanirwa kufesa prophet Jonah. Vanhu vakarasikirwa nezvinhu zvavo, kwete Jonah. Vanhu vamutakura vamaaccommodate ndo vari kurasikirwa nezvinhu zvavo, kusvika vazorealize, kusvika vawana a revelation yekuti our real problem is not the wind but is a man, and the man who carries a good title. Hakuna asingade a prophet in his life, but there are times yekuti the prophet is the problem in your life, and it takes a revelation to get boldness to throw him out of the boat. Handizivi kana ndiri kunzwika zvakanaka ipapa, but there are times yekuti the problem iri kubva pamunhu wanofungidzira kuti ndiye angangodaro achifanirwa kusolva the problem. People of God, hear me very well. Challenge iri mubot iri kukonzerwa kwete nemhepo, but nekuda kwemurume unonzi Jonah. Who is Jonah? He's a prophet. And it's not easy, it's very hard kuti munhu agone kumachwa nekudiscover kuti my problems ari kubva pane the prophet wandaaccommodator in my life. You know, throwing out Jonah is throwing out a prophet. Yet we need a prophet. But when the prophet becomes the problem, it's not easy to cast out the prophet. Wow. Problem yevanhu haisi yekuti pane chavatadza, but vatakura chaMwari chiri kufamba wrong side. Makatabosha. Jonah ndiye atumwa kuNineveh. Varume vari kuenda kuTashishi havasi wrong, but on their way ndo vanorasikirwa negoods, nezvinhu zvavo, nezvinhu zvavainazvo mubhoti ravo. Havasi kurasikirwa negoods nezvinhu zvavo nekuda kwekuti vari wrong direction yavatora, but vane chavatakura vari right direction chaakuvapa loss. But ichocho hachisi easy kudila nacho, because Jonah is a man of God. Jonah, he carries a title, but he's causing problems to the people who are going their own way. I'm sure you all understand. But when the prophet becomes the problem, it takes a revelation to get boldness. Continue the prophet. But sometimes we consult the prophet kutiregere kunyura. But there are times yekuti taakutongo nyura nekuti we are carrying the prophet. Tiri mu right direction, but tatakura a wrong person in the boat. Makatabosha libasayande. I don't know if you can hear me. Text yandi 9 us. I see yekuti beware of enemies. Yekuti beware of friends. Beware of those that are close to you. They will always follow you. They will always like you. But their agenda is to stop you from what you are doing. Nekuda kuti pavakatevera Jesu havana kujoina, havana kupinda mumba maari kuparidza. Bhaibheri rinoti zvanzi akatoudzwa nevanhu vari mumba kuti vakoma vako, mai vako nehanzvadzi dzako, they want you outside, vari kukuda panze. Iye ndokubva ati aiwa vari muno vanoita kuda kwababa wangu, vari muno vanoita kuda kwababa wangu, ndo hanzvadzi dzangu, ndo vakoma vangu. Which means I've got a family
isiri mu natural realm, but iri mu spiritual understanding. Remember, Nabo explain, I'll explain again. Jesu wakaberekwa ne Mandala Maria. Jesu aasi mwana wa Joseph. Rudzi rwemunhu runobva kuna baba, runobva kuna amubereka, runobva kumbeu kuna baba. So Jesu rudzi rwake harusi natural. Although nekuda kwe lack of understanding yaiva nevanhu vaingoti sezvo akaberekwa mumba maMaria naJosefa ndewe rudzi rwaana Maria naJosefa. No. Angel Gabriel unoti, the Holy Ghost to overshadow you. Mweya mutsvene uchava pamusoro pako uchava nemwana. So rudzi rwaJesu harusi mu natural understanding. Nokuti ukazviverenga naturally, Joseph ari mu relationship na Maria na Mary, but denga rinotaura kwaari kuti usambata, stay away from her. So instruction yakapiwa Joseph isina vamwe vazhinji vakagone kuiunderstanda. Chaplain muchabaiwa, may the good Lord bless. So let me finish this way. Jonah is a prophet. My challenges are faced nevanhu muboti. They are because of this man called Jonah, who carries a title, who is anointed, who is a prophet of God, but is the one causing problems to the people who are in the boat. So paitoda a deeper revelation kuti vanhu vave neboldness and understanding yekuti the problem yatinayo mboat is not about the wind. It's all about the prophet in the boat. So it's not easy kuburitsa prophet mu boat. Let's say the picture of a boat is a church. The problem in mu church is because pane error, pane sinakunaka zvirikuitwa na prophet vari kuenda mu wrong direction. It's not easy to do away with the prophet. Most of us, we consult the prophets. Tive ne direction, tive ne understanding, tive ne solution pa ma challenges atiri kusangana nawo. But there are times with the problems in the boat or against the boat, they are being caused by the prophet who is in the boat. It's not easy, I know, it's not easy. It's not easy. Let's be real, guys. It's not easy to throw out the prophet. Or rather, stay with him in the boat. May God help us to get revelation, boldness, and understanding. Beware of wrong followers. So Jonah was not going to Tarshish. He was in the boat that was going to Tarshish. Mwari message yavaunza kwaari ndeye kuti aende ku Nineveh. So paari kuenda ku Tarshish haana kutumwa ikoko. Pane kwaatumwa kwaasiyana napo. Which means he was following people vari kuenda kwavanofanirwa kuenda. But because these people vamupa accommodation, vamaaccommodate, vamugamuchira, they lost a lot of goods. Vachiedza kurerutsa boat. Nekuti vatakura chisicho. He's a good man. Kana achienda the right direction. Those are not ordered to have a man of God in our midst. But the danger of a man of God in our midst, if he is going the wrong direction, the whole boat will suffer. People of God, hear me very well. Jesu wakateverwa na mai vake, koma vake, nevaning'ina vake. Shoko rikauya mumba maari kuparidza kuti mutaurirei kuti hanzvadzi dzako, mama vako vari panze vari kukuda. Haana kuregera zvaanga achiita.
Otherwise, akashifta vhangeri rake akapa vanhu this understanding and challenge us. Kuti vari munhu varinoita kuda kwababa wangu, they are part of my family. Kureva kuti vari panze, no matter ivo vanozvitora sekunge we are connected naturally, but the real family is in doing, not just following, is in doing. Amene kana ndichinzwika ipapa. Vanoita kuda kwababa wangu ndo vakoma vangu ndo hanzvadzi dzangu. Kuita, which means even the guys who are inside, there are some who are not part of the family. Nekuda kwekuti haana kuti those who are listening to me are my family. Ati those ivo vanoita. So kunzwa is another level, kuita is another level. I'll go deeper this way. Ndonga Jesu paakaramba kubuda, akati vari munhu ndo vakoma vangu nehanzvadzi dzangu, vanhu vanga varimo vese vakafara. But the real deeper meaning of it, haasi wese arimo mufuti ari kuqualify kuva part of the family. Why? Nekuda kwekuti zvanzi vari munhu vanoita kuda kwababa wangu. Even the secret, it's beyond listening but doing. Beyond listening but doing. Vari munhu vanoita kuda kwababa wangu. It's more than listening but doing what the word says. So ungangodaro uri inside, but nokuta uite unongonzwa chete, you are also the same never outside. That's why you see, you can be in church, yet your life is not transforming, things are not changing. And you begin to wonder, could I go to church, but how come zvinasuflowa zvakanaka? Kuita nekunzwa zvakasiyana. What makes you part of the family is doing, not listening, is doing. Vari muno vanoita. Those that are in here, vari muno. Those who act according to the word. Those who act according to the word. Vanoita. Zvirimaringe shoko. So the challenge we have, the people, they think they belong to the family of Jesus by just being a church member. No. The doing part makes the difference. Bashokurandaya narumanera nasi. Direkuti beware of followers or beware of friends. Vanhu vatevera Jesu havana kutevera on a bad note. Vatevera vaine pfungwa yekuti tiri kuteverawo wekwedu. But mukutevera kwavo varuda kuti aregere zvaari kuita kuti abude panze avaatende, nokuti shoko rapinda mukati kuti kune vanhu panze apa. Jesu ndovati aiwa ndaakumbodhila nevari muno vanoita kuda kwababa. So I challenge you tonight. Ngatingorega kuva those who are inside. But kana tava mukati, let's be doers of the word. God bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. I pray over you.